Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri pano pa JCTV Africa nepa Sly Media TV tichikupai yatingati update pamusoro penyaya yakaitika kunzvimbo yekudhoneni uko kwatinoda kuti tikupei muchidimbu zvakaitika kuitira kuti tisarasane pakufamba kwatiri kukupakurai mavideo edu pa Sly Media zvekare nepa JCTV Africa. Regedzai ndidzokere kumasure ndimbokupai zvakaitika. Chakaitika ndechekuti inini semutori wenhau uyezve sehama yemhuri iye yakarasikirwa nemwanasikana anonzi Itirai, ndakadedzwa ndichinzi paita nyaya yakadai yasekuru Nepura avo vakauya vachidedza mhuri vachiti mwana wenyu wamakashaya makore 12 apfuura munova mugore ra 2013 musi wa 22 December. Ndiri kuziva paari uyezve vanhu vari kumushandisa ndinovaziva. Ndizvo zvakaita sekuru Nepura avo vamuri kuona pascreen vakaudza mhuri iyi baba namai kuti mwana wenyu ndiri kuziva paari uyezve vari kumushandisa ndinovaziva. Vachibva vadoma mazita avo vachibva vataura nevanhu vakabata mwana mugore iri ra 2013 vakamuisa muhozi. Saka ndiyo nyaya yakaita kuti rove mota takananga kunzvimbo yekudhoneni. Mushure maizvozvo takabva tasvika kudhoneni kuya tikasvika tikamiswa nasekuru Nepura yakuwanga uri musi Sunday. Tikamiswa vachinzi vane zvimwe zvavaida kugadzira anova mapepa ekuti vawane mvumo kubva kumapurisa uyezve mvumo kubva kuna mambo wekunzvimbo iyi anova ari mambo Ngezi. Saka tasvika pachikamu ichocho takavamirira kubva musi Sunday. Monday tikazoendako chava chechipiri vakasvika vakabata basa kunova kuti kupinda mumatare. Vakapinda mudare vachiedza kuti vataure vachitsanangura nyaya iyi sezvairi kuti inyatsobuda pachena kuti vanhu ava vakaita zvinhu izvi varipo uyezve mwana uyu achiripo mupenyu. Zvapera kudaro takazofuma musi wechitatu tichitarisira tese tine tarisiro yekuti pachange pachizobuda mwana uyu musikana. Saka pane chikaranga chaida kuitwa kana kuti miko dzaida kuti dziitwe kuti zvizoita kuti mwana uyu abude. Saka zvakadaro takabva paita miko idzo dzamuri kuona pascreen takaenda dzikanoitwa zviri pachena munhu wese achiona. Tapedza kudaro takachizomirira kuti pachiitika tingati mashiripiti emishonga yechivanhu kuti mhuri iyi kana kuti vanhu ava vakatora mwana uyu vachibuda pachena kunova kunonzi kufumurwa pachena kuti vauye vachitaura nyaya yavo. Mushure maizvozvo I think panga pasina maawa anokwana kuita 2 pakabva pauya Chief Gwesela vanobva kuZhombe vachibva vataurawo kuti ivo vakanga vauyawo nevamwe vaidawo kubatirwawo matare. Pakuda kubatirwa matare aya vainge vachida kuti vawane sekuru ava vanonzi sekuru Nepura kuti vauye vazobata dare ravakanga vatanga. Saka vakauya ndokubva vatora sekuru vari pakati kana kuti vasati vapedza basa iro ranga riri kutarisirwa nemhuri yekwanyatsungu. Mushure mekunge vapedza basa vatorwa naChief Gwesela nevamwe vanhu vakanga vauya vachizoda kubatirwa dare. Sekuru vakaenda uri musi wechitatu ndokubva vaenda. Munorangarira kuti video iyi yatakakuratidzai ine mapicture amuri kuona ndiyo yatakanga taakutaura nevanhu vemuvillage vakanga vave netarisiro yekuti musi uyu wechitatu paizobuda mwana. Saka isu sevatori venhau hatina zvinokwanisa kuita, chedu kukupakurai nhau semaitikiro adzinenge dzichiita. Isusu hatigoni kugadzira nhau. Chatinoita ndechekuti nhau dzinogadzirwa kwamunenge muri touya ikoko totora topakurirawo mhuri yeZimbabwe semaitikiro azvinenge zvichiita. Saka mushure maizvozvo takachizobvunza vagari vemuvillage iri vachibva vatitsanangurawo zvavainzwa nepanga pane shungu dzavo. Tikataurawo zvakare nababa namai vemwanasikana uyu akashayikwa mugore ra 2013 vachibva vatipawo muono wavo vachitiudzawo kuti vaidawo kuripirwa kuti mwana wavo kana achinge akakanganisika njere agadzirwe kusvika ave zviri right, mhuri inofana kuripa. Saka mainzwa
hama idzi dzichitaura kuti vanoda kuti zvakati zviitike, vanoda kuti zvakati zviitike. Saka ndichitaura kudai, ndataura nasekuru Nepura ndichivabvunza kuti dare iri kana kuti mushando uyu muchanopedza rini. Vakativimbisa ivo kuti vari kupedza, havasi kuzo putsa chirongo vasati vasvika vachaita kuti basa iri riitwe ripedzwe. Saka iniwo nemi muri Zimbabwe takamirira sekuru Nepura kuti vapedze basa iri, asi ivo vatipa chivimbiso chokuti basa iri vachariita voripedza. Saka kwamuri muri Zimbabwe ndoda kuti mumirire part 2 yenyaya iyi, muzonzwa kuti zvichafamba sei. Kana kuri kuti sekuru vanenge vakoniwa dare iri, izvo zvavativimbisa kakawanda vachiti dare iri vanorigona, kana vachinge vakoniwa tichakuzivisai zvakare muri Zimbabwe kuti aiwa vazoita kukundikana kana kuti nyaya iyi yavaremera. Sezvatinoziva kuti mazuva ano kune vanhu vari kufamba vachitorera vanhu mari, vachivatorera pfuma dzavo, vapedza izvozvo votadza kuzoita basa. Saka ndizvo zvatinoda kuedza kuti imimi semuri Zimbabwe musapinde munana taisireva mekunge torerwa mari nen'anga, asi vari kutaura pamusoro pasekuru ava vanoti vanobata basa ravo chaizvo, asi tiri kutarisira kuti vachariita basa iri chimbi muri iwane yatingati closure. Kana vachinge vakundikana tichange tichikuzivisai semuri Zimbabwe. Saka ndo patiri panyaya yemwana asati abudiswa, hatisati tazivawo zvakare kuti mupenyu here kana kuti akafa akabviswa panzvimbo here kana kuti chii chiri kuitika chiri kutora nzvimbo. Izvozvo tazvisiyira mumaoko masekuru Nepura kuti vatiudze kuti zviri kufamba sei. Asi mamwe mabasa avakaita munoaona ari palink iri pavidhiyo riri pasapa, akaitwa ikoko ekubvisa vanhu tsanga muziso nezvimwe zvakadaro. Izvozvo ibasa ravaita vachigona. Sezvatinoziva isu muri Zimbabwe kuti vanhu vakawanda muZimbabwe vamwe hatisi tose tinotenda muchitendero chinobata Bhaibheri. Vamwe vanotenda muchitendero zvekubata mvura nematombo, vamwe vanotenda muchitendero zvekunge vari maMuslim, vamwe vanotenda zvakasiyana. Hatisi tose tinoita zvekukudza musiki tichashandisa Bhaibheri. Saka kune avo vanoda kunge vachipinda muchirongwa kana vanoda kupinda munyaya dzematare dzezvechinyakare zvepasi chigare, tinovatendera. Isusu chedu kukupai information yamunenge muchida inoita kuti musazopinde munana taisireva. Ndo basa ratinenge tichiita isusu sevatori venhau. Saka ndakamirira mukoma Sylvester Tafumane ndiri kuti nyaya iyi haisati yapera. Kana ichinge yapera tichakuzivisai kuti yapera. Kana mwana achinge abuda muchave vekutanga kuziva. Saka kana mamusati masubscribe pa Sly Media TV garai masubscribe, kana musati masubscribe pa JCTV Africa garai masubscribe kuti musakutane nedare iri parinenge richitambwa, nekuti izvozvo pazvinenge zvichiitika tinenge tiripo tichikupakurirai nhau zvizere zvisina fiye kana favor. Saka ndatenda ndini wenyu mukoma Jethro, ndakamirira mukoma Sylvester Tafumane vandinofamba nawo uyezve vandakafamba nawo pabasa iri patakanga tiri kunzvimbo yekudhoneni kuVenice kwakaitika nyaya iyi. Saka muri Zimbabwe rambai muinesu, rambai muchiteera JCTV Africa. Musatisiye. Tiri kuona vazhinji muri kuti aiwa muri kutipedzera data. Kwete, tanga chida kukupaiwo katingati kanzwisa kezviri kuitika panyaya iyi. Kana zvichinge zvabuda zvakanaka zvinongobuda zvakanaka. Mabudiro azvakaita even kunana sekuru kune nyaya yakaitika yana Tapiwa Makore yakangobudawo with time. Saka ndo zvatiri kuda kuti imimi semuri Zimbabwe mungova patient panyaya iyi nekuti ichabuda. Kana yakarerekera kurutivi rwasekuru Nepura, kana yakarerekera kurutivi rwekuti ndiwo vevamwe vanoita zveku tsotsa vanhu mari, zvichabudawo. Asi kana vari munhu wechokwadi zvichabudawo pachena. Tichange tishandawo zvakare nemadzimambo anenge achitibatsira kuti nyaya iyi ibude zvakanaka. Ndatenda ndini wenyu Jethro, ndakamirira mukoma Sylvester Tafumane wekusly Media TV. Ndichiti rambai muinesu, tosangana pavidhiyo kana pa part 2 yenyaya yaitirai Nyatsungu.